Mini Baloyi anozikamwa kuti aiwa ndo mukadzi waVP Constantino Chiwenga. Panguva ino oyachita special announcement achikuudza aiwa masupporters ake aiwa vanozikanwa kunzi ndo vanhu vanomubresa vachiti paanofamba vanenge vachimukurudzira even nagenerali. Ndisanapinda mashoko ari kubuda panapa achitaurwa naMini Baloyi anozikanwa kuti aiwa ndimumwe wevamwe vekumauto ikokoko vemumabharaki. Don't forget to subscribe or like out on the bell icon. Pana pakozwa yao yakatanga ya replya to the post yakaitwa na Mini Baloyi panapa ichiposta ichiti Mini Baloyi, the wife of retired Army General and VP Chiwenga, has announced that she has started boxing lessons. She's one of the most highly trained army soldiers in Zimbabwe and is regarded as one of the most intelligent women who has worked in military intel as a high-ranking officer. Ndomashoko anodatoka pana mekozwa vandochizoya papost yamini amuri kuona echinzi for some of us every day is a chance to learn. Every day we strive to be a better people than we were yesterday. Today I started my boxing lessons. Mashoko anotokwa naMini Baloyi achiti aiwa atanga malessons ake eboxing. Panapa topinda vanhu vanopinda zvakasiyana-siyana payepost. Panapa munopinda achiti apa kuzoti highly trained apo dzangano idzo zvehu highly trained zvinowanikwa at the battlefront when you face the likes of M23 or those Moza insurgents. Vanopinda vachiti please give us a break. Vanopinda vachiti how does that help our economy? Vanopinda vachiti next first lady of Zimbabwe. Vamwe vanopindawo vachiti State House friendly boxing zone. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi tichiona aiwa Mini Baloyi achiuya panguva ino achiposta about boxing lessons. Panguva ino panyatsokuonekwa kunzi chaos is rocking in the ruling party ZANU-PF and ivo vari at the center of the succession race. Panguva ino ameno kubhowa vakomana ve2030 vanoonekwa kunzi these are people who are against them or what. Imeni mbotudze mafunguro enyu mboti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pagina comment section medu mudze mafunguro enyu. So subscribe or like kuti nditomba bell icon.